Holyten azobatanidza mhuri yake mwana waakaita naChelsea pamwechete newakimberly Richards achibva ati my family my legacy vakomana vasamanyanga panzvimbo imwechete. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Samanyanga has just won the whole country's hearts by doing this kubatanidza enzo family. Guys, vanhu vari kutodzidza out there kubva pabuda nyaya yekunaMtukudzi mukomana atosvika pakurealize kuti bodo guys, my legacy lies with my children. If I'm here and I do not unite vana vangu ka guys, aiwa hazimbofambi zvakanaka. Nguva yese pane problem between Holyten na Chelsea. Kimberly Richards was still co-side asina side raanotora, but tazosvika patiri nhasi Kimberly Richards azonyora akati a proud father. Guys, kafariro kacho kunge mwana ari munepi. Well done Holyten, kuva nhasi tatova biggest fan rako zvekutodaro. Zvinoda kuti zvidai kana pachinge paitika zvimwe zvakakura. People learned music from Tukudzi, and now that he is gone posthumously, people are still learning kuti ukasabatanidza family yako iwe sembereki, ukasamira nevana vako, ukasadzidzisa new wife kuti vana vandakaita kumashure usati wasvika ndevedu tese, uye chero vatichazoita after that guys, vana havana mhosva. Ukasabatanidza mhuri yako wega, ukasamira, zvinosvika patiri nhasi pekuti a legend is going down in history as someone anga asina kurongeka just because anenge akakonewa kungoadressa zvinhu achifunga kuti ndichine nguva. Anyway, unozongodyiwa nenguva pasina time. Iyi imessage kune vese vane vana vari out there uye vagona kuchinja mapartners ndezvekuti vana ngativadei zvakafanana. Vana havana mhosva, vana ngavaunganidzwe. Kuna Holyten makorokoto, mhuri yekwasamanyanga finally